hama dzangu vanova vachisvitsa mukati meino nzvimbo nyama nemweya zviri pamwe chiti haleluya. Hakusi kuchenjera, kugona kana kuziva kwako kusvika mukati menzvimbo ino zuva rinonzi nhasi chiti haleluya. Asi tenda Mwari nokuda kwenyasha dzavatiwanira mukati mezuva ranhasi chiti haleluya. So chandinokumbira kwamuri kutanga nokuomberera Jehovha wedu maoko chiti haleluya. Haleluya. Tevere ndinokudza papa wakatanga nerino basa kubva zugara zvavo zvokutanga kusvika mudikano yemirau zina Mwari chiti haleluya. Ndizvo kubva kuna mhamha vanokudzwa kuteedzana kwezvigaro zvavo kusvika mudikano yemirau zina Mwari chiti haleluya. Haleluya. Ndinotenda nokuvimba kuti nyaya yatavambira panapa inyaya imwe chiti haleluya. Hatina mapoka mapoka zvekuti tingatadza kubatana panapa sezita rechechi chiti haleluya. Haleluya. Ndizvo kana tichinge tavinga chinhu chimwe ngatichiitei nekubata kumwe chiti haleluya, zvichireva kuti mumwe nemumwe panzvimbo yake chiti haleluya. Saka chichibvunza kuti ndove panzvimbo yako here kana kuti uda kumbotanga warevho kuti upinde pagiya rako chiti haleluya, nokuti nyaya iri pano haisi yekumirira kusundwa namingi chiti haleluya. Haleluya. Mumwe nemumwe ari kugadzira nzira yake tiri mukati mezuva ranhasi. Kuungana saizvozvi kwatikaita ah, kuungana kwepano pasi, but chinangwa nechivavariro ndechekuti munhu wese aende kudenga chiti haleluya. Haleluya. Maproblems atingafese pano pasi ese ari temporary chiti haleluya, but nyaya imwe chete isingazo inoita kuti iwe neni tiwane upenyu husingagume ndiyo yekunamata chiti haleluya. Haleluya. So pakunamata ziva reason, main reason yaukunamatira chiti haleluya. Hatina kungouya kuno kuzobatsirwa bazi chiti haleluya, nokuti vamwe tinofambira mamissions akasiyana siyana. Pamwe tine vamwe vedu vauya kuzoonawo nhinga achiimba, vamwe vangoteerawo friend kuti nda ngana anopinda kuchechi kwakati, saka rega ndinoonawo kuti vanobata sei chiti haleluya. Zvino takaverenga kuna 2 Timoteo 3 iri kutaura zvekuti tava mazuva ekupedzisira chiti haleluya, zvikanzi pane kurashika kwemazuva ekupedzisira chiti haleluya. Saka tiri kufanira kunzwisa kuti nguva yatava haisisiri nguva yekumirira kuona zviri kuitwa nangana chiti haleluya. Haisisiri nguva yekuti timirire kusundwa nemumwe munhu kuti tinge tichinamata chiti haleluya. Haleluya. Ah, ndingati Yatanga basa naKorosi 2 pa6 mazvimakore aripo unovanyevera kuti varege kutsauswa. Haleluya. Haleluya. NdiPauro ari kunzi anovanyevera kuti varege kutsauswa chiti haleluya. Haleluya. Ndiwe nhasi iwe neni tiri kunyeverwa mukati mezuva ranhasi nebhuku yedu chiti haleluya. Neniwo ndakamira pamberi penyu ndichikuudzai kuti tirege kutsauswa ndichiti haleluya. Haleluya. Nokuti kutsauswa kuriko, iye pressure chaiyo chaiyo iriko chiti haleluya. Waukagara naye pasaidi newe ishamwari paari zvino, but wabuda panze aenda anotanga kunyeya chiti haleluya. So ngatizivei kuti kana tichirarama nevanhu, munhu munhu chiti haleluya, zvichireva kuti pa unotaura nemunhu sefa mashoko emunhu kuti ari kutaura mashoko anokuvaka here kana kuti achakupusa chiti haleluya. Haleluya. Nokuti kutsauswa kuriko and it's for real chiti haleluya. Munhu munhu, ende kana zvakatombotangwa nekuna Adhamu achitsautswa naEve, iwewe wazosikwa mukati mezuva ranhasi, ngatizivei kuti munhu munhu, ende munhu haafa akachinja. Asi tatikuvavarira ndechekuti tigova tiri kupositive side nguva dzose chiti haleluya. Amen. 6 Naizvozvo zvamakagamuchira Kristu Jesu Ishe, fambai maari, muine midzi yenyu nokuvakwa kwenyu maari, makasimbiswa pakutenda sezvamakadzidziswa, muchinyanya kuonga. Haleluya. Ndinoimba kuti vanhu vese tiri pano takagamuchira Jesu chiti haleluya. Haleluya. So zviri kunzi kana tichinge takagamuchira Jesu ngatichifambai maari chiti haleluya. Hanzi tigova nemidzi mukati maari chiti haleluya. Hanzi tigofamba naye tichinyanya kuonga chiti haleluya. Tiri kuonga here mukati mezuva ranhasi? Kuonga kuita sei? Kana kuti hatitonzwisise kuti kana tichitaura nyaya dzekuonga tinenge tichiita sei? Tiri kutaura nyaya dzekunamata tichirumbidza Mwari chiti haleluya. Haleluya. Zvikanzi ngatinyanyei kurumbidza Mwari tichimunamata mukati mezuva ranhasi tichiti haleluya, tigova nemidzi maari nokuti ndiye foundation yedu yatinodai nokunotevera misi nenguva tichiti haleluya, haleluya. Zvikati tiri kutevera matsimba akafamba naIshe Jesu Kristu tichiti haleluya. Anorema kutevera but tiri kuvavarira kutevera matsimba akafamba naJesu Kristu nefoundation yaakatilera tichiti haleluya, haleluya. Chenjerai kuti murege kutapwa nomunhu nouchenjeri nokunyengera kusina maturo, achitevera tsika dzavanhu nezvokuvamba zvenyika, asingateereri Kristu. Haleluya, haleluya. Hanzi chenjerai kuti murege kutsauswa nevanhu chiti haleluya, haleluya. Ndakataura nyaya yekuti munhu anokutsautsa munhu haisi mhuka chiti haleluya, nokuti munhu ndiye ane mufungo wakapesa chiti haleluya, unodai nokutsautsa mukati memazuva ako chiti haleluya. So zviri kunzi ngatichenjerei pakufamba kwedu kwose, ngatingwarirei vanhu vatinogara navo chiti haleluya, ngatingwarirei zvavanotaura vanhu ava nokuti miromo yavo inotaura zvinovava chiti haleluya, haleluya. So kana tichinge tichifamba tichirarama mukati menyika yatiri kurarama, tinozviziva kuti hanzi unofanira kudawo kwako sekuda kwaunozviita, ende hanzi ndo commandment yekutanga kuti unofanira kutodawo munhu waunogara naye iyeye. Asi zvichinzi kana uchinge wamuda, haikona kutedzera zvose zvaanokuudza, haikona kutedzera zvose zvaanenge achikurayira chiti haleluya. Unofanira kutanga wanzvera kuti mashoko aya ane kuwadzana naJehovha here kana achinge ndaudzwa chiti haleluya, haleluya. Yesu Haleluya, haleluya. Ivow yakanaka kana tichinge tichiimba saizvozvo, haleluya. Tiri kutaura kuna Jehovha tichiipa iri secovenant kuti ndichamira pamberi penyu Jehovha nchiti haleluya. Hanzi dakara mweya wangu wawana zororo nchiti haleluya. Zvino tichibvunza kuti uri kuimba uchirevesa here kana kuti uri kungoimbawo kutedzera nziyo chiti haleluya, nokuti this vow icovenant yakatosimba pamberi paMwari, cause uri kutaura as an oath pamberi paMwari chiti haleluya, uchitaura kuti Jehovha, kunyange ndikaremera, kunyange zvakaoma sei, ndicharamba ndakamira pamuchinjikwa wenyu chiti haleluya, haleluya. Masongo akadai masongo ekuti kana achiimbwa unofanira kudzamisawo ndangariro dzako, ombotanga kuzvifunga kuti zvandiri kuimba izvi ndiri kurevesa here chiti haleluya, nokuti haisi nyaya yekungodaira badzi, itori nzirawo yekunamata kuna Mwari chiti haleluya, uchizvisimbisa iwe pachako chiti haleluya. Nokuti kuzara kwaMwari kunogara maari pamuviri, maari nemiwo makazadzwa iye, maari nemiwo makazadzwa iye, musoro wavabati vose namasimba. Haleluya, haleluya. Zvikachinzi tose takazadzwa kuna Mwari chiti haleluya. Hanzi maari iye Mwari takazadzwa isu chiti haleluya, chireva kuti pane iyo inonzi gara mandiri ndigogara mauri chiti haleluya, haleluya. So zvatiri kufanira kuita isu ndezvekuti tinofanira kuramba tiri muna Mwari chiti haleluya, kuti Mwari agofambawo nesu, ave nesu kwose patinenge tiri chiti haleluya, haleluya. Ndichada kuti kanenge kalesson chiti haleluya, haleluya. Tsamba yandinofarira zvakare iri kuna 2 Madzimambo 25 pa7 vhesi chiti haleluya, haleluya. Chimbonzwawo kuti Satani anoopareta sei mukati meupenyu hwedu chiti haleluya, haleluya. Chakumbira angondiverengerawo. Tosimuka tsamba kuna 2 Madzimambo 25. Mazuva makuru aripo, Nebhukadhinezari unotapa vanhu vaJudha. Pa7 vakauraya vana vaZedhekiya achizviona, vakatumbura meso aZedhekiya, vakamusunga namatare, vakamuisa Bhabhironi. Haleluya, haleluya. Nechirungu inobva yati they clear the sons of Zedekiah before his eyes. Haleluya, haleluya. Zvoreva kuti pane kuurawa kwevanakomana nchiti vaZedekiya nchiti haleluya. Ndikumbira kuti verenga angotidzokorodzera pavhesi iyoyo kuti vanhu vanzwisise nchiti haleluya. Haleluya. Munamato wemunhu ari kubvunza asvika pakupererwa kana pakugumirwa kuti ndochiita sei nchiti haleluya. Haleluya. Ari kubvunza kuna Mwari kuti ndoita sei zvinhu zvaoma zvinhu zvarema nchiti haleluya. Ndeipi next move yandiri kufanira kufamba nchiti haleluya. Iwe uri kubvunza ani mukati mezuva ranhasi? Wakaomerwa uri kubvunza kunani? Uri kuenda kupi? Haleluya. Haleluya. Mwari ndiwo vakakusika hama yangu. Mwari ndiwo vakasika zvese zviri mukati meino nyika chiti haleluya. Uye Mwari hapana pavakambokundika imwe ingava nyaya ipi zvayo chiti haleluya. Hakuna nhoroondo yatikanzwa kuti Mwari vakamboedza kusika ichi vakachikundikana chiti haleluya. So iwe wai uchienda kunobvunza kune vasina kukusika iwe chiti haleluya. Haleluya. Ndichakumbira kuti muverenga angondidzokoredzera vhesi yaaverenga chiti haleluya. Ameni. 2 Madzimambo 25 pa 7. Yes. Vakauraya vana vaZedekiya achizviona, Yes. vakatumbura meso aZedekiya, vakamusunga namatare, vakamuisa Bhabhironi. Haleluya. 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 Tsamba yedu yataura zvakanaka yakajekesa kuti hanzi vakauraya vana vaZedekiya achizviona chiti haleluya. Haleluya. Ndataura kuti Zedekiya wandiri kuda kutaura naye ndiwe mukati mezuva ranhasi chiti haleluya. Ndiwe wandiri kuuya kuzotaura newe mukati mezuva ranhasi chiti haleluya. Vari kunzi vakauraya vanakomana vaZedekiya ndo Satani wandiri kuda kuti ndikuintroduce mukati meupenyu hwako chiti haleluya. Haleluya. So ndiri kuda kutaura nyaya yeoperation yeSatani mukati meupenyu hwako chiti haleluya. Haleluya. Ah, vhesi inoninakidza zvisingaite ende ndoramba ndichidzokorodza chiti haleluya, nokuti vanhu hatisi kuziva, tiri kungorarama tiri mucomfort zone tisingazive kuti Satani ari kuita sei mukati meupenyu hwedu chiti haleluya. Tiri kudai nokunogamuchira zvisiri zvedu mukati meupenyu chiti haleluya, tichigutsikana nezvinhu zvisiri zvedu chiti haleluya. Mwari vanoti ndiri Mwari vanopa zvizhinji in abundance chiti haleluya, but nhau iri kuitika kuvatendi ndeyekuti tiri kugutsikana nezvinhu zvisiri zvedu chiti haleluya. Tiri kupiwa malimits ekunamata tichiperera chiti haleluya. Takapiwa mufungo yekufunga kuti kuvarungu koga ndo kune vanhu vanokwanisa kubudirira chiti haleluya, kana kuti vakazvara vakabudirira kudhara ndo mafamilies anofanira kubudirira chete chiti haleluya. Haleluya. Hatisisina mufungo wekuti kana tichinge tichinamata tonamatirawo zvinhu zvakakura mukati meupenyu hwedu chiti haleluya. Mwari vanoti ndimwari vasina malimits nchiti haleluya. Haleluya. So tsamba yedu iri kutaura kuti hanzi vakauraya vanakomana vaZedekiya achizviona chiti haleluya. So ndiri kutaura kuti paupenyu hwako iwewe, Satani kana achinge auya kwauri, chaanotanga kuuraya ifuture yako chiti haleluya, nokuti tinonzwisa tose kuti panonzi pazvara mwanakomana, ah, vanhu vese vanopemberera vachiti hanzi pazvara future, zvichireva kuti dzinza rakura chiti haleluya. Haleluya. Zvichireva kuti mufaro chaiwo chaiwo uno tingazviramba hedu, but mufaro panozvara mwanakomana kunana baba uku nepanozvara mwanasikana unenge unotoendeka difference chiti haleluya. Zvichireva kuti baba vangaite vana 4 vasikana, but pavanozowana mwana mukomana ari ega pa4 wechi5 chiti haleluya, mufaro wavo unopfurikidza nokuti vanenge vawana vanoti wavanosiyira ingava iri nhaka kana pfuma yepamba nchiti haleluya, nokuti tose tinoziva kuti vanasikana vese ava vakakura vanodai nokunoenda kudzimba dzavo nchiti haleluya. Zvichireva kuti ah, pamba panenge pachizosara pasina anosara achichengeta nchiti haleluya. So asi pakazvarwa mwanakomana vanhu vanopembera nokuti tinenge taakuonawo future nchiti haleluya. Zvichireva kuti dzinza raakukura richitangirawo pageneration iyi richienda mberi nchiti haleluya. So ndo pari kunzi hanzi vakauraya vanakomana vaZedekiya achizviona nchiti haleluya. Zvoreva kuti Satani kana achinge auya pauri iwewe, chaanotanga kuuraya pauri ifuture yako wakatarisa nchiti haleluya. Kana ndichitaura zvokuti anouraya future yako, ndiri kurevei? Ndiri kutaura kuti iwewe wanga une bright future uchikura, une zvawaishuwira kuti ndakakura ndida kuita doctor, ndakakura ndida kusvika level yakati, ndakakura ndida kuita level yakati nchiti haleluya. But now Before wakuzvitaura kuti ah, inini palevel yakati handichaisvika, palevel yakati handichaisvika. Why? Ukatorerwa mufungo wako naSatani, vakakupa iwewo malimits ake eupenyu. Chiti haleluya, haleluya. Next step, zvikanzi vachibva pakadaro vakabva vamutumbura maziso. Nchiti haleluya. Vabva kumutorera future yake, vakabva vachimubvisira vision. Chiti haleluya, haleluya. Zvoreva kuti kana tanga timbori nemavision ekuti by 2030 ndinofanira kunge ndichinge ndasvika pastage yakati, by gore rakati ndinofanira kunge ndaa pastage yakati, zvose izvozvo takadai nokunozvibreka. Hatisina kana mabhajeti ataa kuita mudzimba. Chiti haleluya. Nokuti ndinofara zvikuru kana ndichinge ndichiona vanhu, kana kuti mandaikura, ndakarerwa nababa. Nchiti haleluya. So vane dzimwe nguva dzekutiwo vaiita mabhajeti ekuti panenge pane vachibreka down zvinhu pasi kuti this month unofanira kuachieva zvinhu zvakati, this month unofanira kushandisa, kana ingova chikafu chaicho chepamba, vanhu vanodaenda kunoisa mabhajeti kuti this month unofanira kudya upfu hwakati, this month unofanira kutenga raisi rakati, zvakati, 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 zvichireva kuti vanenge vachironga kuti vofambisa sei mari yavo nezvinhu zvavo kuti zviwanikwe nokunovakwanira. Nchiti haleluya. Ndo zvakafanana nepaupenyu hwako iwewe. Waimbonga uchironga kuti by this stage ndinofanira kunge ndaane zvakadai, ndinofanira kunge ndezvakadai, zvakadai, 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 but mufungo iwowo wakaubvisirwa naSatani, akakupa iwewo mufungo wake wekuti hauchina chekuona. Panguva yese yaunenge uri kufunga iwewe, uri kufunga kuti a zvakadai so, izvi zvaakuitwa nananhingi, isu hatizvi afford zvakadai so, izvi zvinoitwa nananhingi, vakadai so ndo vanodya chikafu chakati, isusu tinofanira kuperera kusadza nokuti ndisu vaive kutambura. Chiti haleluya. Kana ari maBible verses, makutotsvaga ekuti hanzi ndisu riye rudzi rwakatukwa. Chiti haleluya. Zvichireva kuti Satani akakupa mufungo uyoyo kuti iwe usaoneke nokunobudirira mukati meupenyu. Chiti haleluya. Zvikanzi apedza izvozvo, amutumbura maziso, zvakanzi akabva achimusunga. Chiti haleluya, haleluya. Tinovimba kuti tese tinenge tichikura tinenge tine zvatikarongerwa naMwari. Ndingataura ndichiti zvoni tine madivine speed edu ekurarama nawo, kana kuti ekubudirira nawo mukati meupenyu. Ndizvo zvakafanana nekuti uchikura iwewe unenge zvakafanana kana pakuprofita chaiko chaiko, pane mumwe munhu anogara achingoprofita kuti ah, iwewe ndaona waita chakati, iwewe ndaona waita chakati kubva uri mudiki. Kana mumwe akagara aprofita, kuprofita chaiko chaiko, zvakanzi ah, ndaona uchiprofita, but up to now hapana kana chinoitika. Chiti haleluya. Chireva kuti Satani munyengeri, munhu hanzi Satani chaakavinga pasi panapo akauya kuzoba, kuuraya nekuparadza. Chiti haleluya. Zvireva kuti Satani atori nesimba rokupira iwewe chipo chako mukati meupenyu hwako. Chiti haleluya, haleluya. So tinofanira kungwarira kana tichinge tichinyengetera, nokuti Satani atoripowo pakuba zvinhu zvawakapiwa naMwari chaizvo. Chiti haleluya. Nokuti kana ari munhu anokwanisa kumira papresence yaMwari kuzoti pauri iwewo, anosvika papi? Chiti haleluya. But Mwari vakatipa simba rekuti tiwanike nokunokurira zvose nema forces aSatani. Chiti haleluya, haleluya. Saka ngatichenjerei kana tichinge tichinamata paupenyu hwedu. Nchiti haleluya. Nokuti Satani munhu akauya kuzotibira zvatinazvo isusu zvatinoti ndezvedu. Nchiti haleluya. Zvatoitogutsikana kuti a inini zvakadai so, tinove vanhu vamwe vaito vakapfuma kwazvo mukati meupenyu, kana vanhu vaive nehealth yakanaka mukati meupenyu. Chiti haleluya. But chii chakaitika? Satani akawana mukana, akakupira health yako iwewe. Satani akakupira zvako zvaunoti ndezvako. Chiti haleluya. Akazvizvitora. Chiti haleluya. Nokuti zvinonzi vapedza kudaro akabva avatora, akabva vamutora Zedhikaya, vakaenda naye kuBhabhironi. Chiti haleluya. Zvichireva kuti before vakuuraya iwewe, anotoenda newe muterritory yake wekuti unenge wakugutsikana nezvose zvaunazvo. Chiti haleluya. Kana tiri isu vechipana, tinenge takutoziva kuti ah, takaenda takanoaddicta kune zvemadrugs, taakuita zvemadrugs, takutongorarama tichiti ndo upenyu hwedu. Chiti haleluya. Kana chiri chipambi, takutoziva kuti ah, yangova style, hachisi chinhu chinotyisa. Chiti haleluya. Zvireva kuti takurarama tiri muterritory yaSatani, hatisina mifungo yekwaMwari. Chiti haleluya, haleluya. So ndiri kutaura kuti isusu kana tichinge tonamata munamato wedu mukati mezuva ranhasi, Ngatitaurei kuti Mwari ndinoda kudzorera upenyu hwangu hwandanga ndinahwo ndichiti haleluya. Haleluya. Upenyu hunokufadza iwewe hunofadza Mwari ndichiti haleluya. Tirarame nokuda kwaMwari nokuda kwete nokuda kwaSatani kana nokuda kwamafungiro edu ndichiti haleluya. So ndomunyengetero badzi wandiri kukumbira mukati mezuva ranhasi kuti munhu kana achinge onamata anamata achiti Mwari vakudzorere upenyu hwako ndichiti haleluya. Mwari vakudzorere zvose zvako zvawakatorerwa ndichiti haleluya. Tigobuda mucomfort zone yekufunga kuti zvatinazvo ndezvedu nchiti haleluya. Kana zvatinazvo ndopatikafanira kuperera nchiti haleluya. Haleluya. Amen. Mwari ndiMwari vanopa zvinhu hanzi in abundance chiti haleluya. NdiMwari vasina malimits mukati meupenyu hwako. Ungava uchifunga kuti uchafira muno muSouth Africa. But ndiri kutokuudza mukati mezuva ranhasi kuti kuAmerica itori nzvimbo inotoenda nemunhu akaita sewe nchiti haleluya, haleluya. Hakuna vanhu vakanzi ava voga ndovanofanira kusvika nzvimbo inonzi America nchiti haleluya. Hakuna, hazvinei basa nechikoro zvimwe zvacho nchiti haleluya. Hazvina basa nekuti wakadzidza kusvika papi, asi ndiri kutaurira kuti nenyasha dzaMwari iwewe chaiyo chaiyo unodai nokutosvika nzvimbo yausingafungire nchiti haleluya. Majetsi zvinhu zvinototengwawo nemunhu mupenyu muchiti haleluya. Usingafungire Mwari vanongoita zvinhu zvinoshamisa mukati meupenyu hwako. Hanzi zvikasashamisa haasi Mwari chiti haleluya. Haleluya. So usazvifunge uri uchizviisa mukakonteina kekuti inini life yangu inoperera apa ndiri kufanira kungoita zvinhu zvakati zvakati nezvakati chiti haleluya. Kana vari vanasikana ngatisambofungei kuti kuroorwa ndiyo solution badzi mukati meupenyu chiti haleluya. Haleluya. Ngatisamboti kuroorwa nemunhu ane mari dzake ndiyo solution chiti haleluya. Nokuti vatoriko vari kurarama nevanhu vane mari dzavo but havana rugare mukati medzimba dzacho chiti haleluya. Haleluya.